Nyika inoi yakaoma wanhu wari munhu hawasi wekuti unodherera ba. Munhu anodherereka achifamba baba asi munhu ane zvaanofunga. Chokwadi ndechekuti kana uine mari yemunhu inoenda zvionera ndega. Kana uine chikototi chemunhu kungopa muridzi mari yake ka chinhu chakanaka musina dambudziko. Tugamchire vasekuru vashumba ndimi makaenda kare ndimi muri kumhepo ndimi munoona zvatisingaoni aiwa katatekuru kweredzezetinovatare dzina matinoiraramo ndimi munomba zambukoka hekanoro changamire hekanoro mukauru sanganai nepwere dzenyu zvese ndozviturira kwamuri. Marume, ndime rukwaziso kupere dzangu. Zvanzi makati zvino zvikuru. Sina zvidisho para seguro. Aiwa ndiro. Anzaiwa ndizvo chaizvo. Ndinokugamuchidzai, ndinokugamira ikadai moyo mukati mematare. Zvanzi ndinokugamuchirai nhai moyo mukati mematare. Ndiro sekuru. Zvinongera ndakakurimisa moyo. Zvanzi kana ndakutarisa iwe moyo. Ndiro sekuru. Ndakuziva kapwere yangu. Zvanzaiwa ndakuziva muzukuru wangu. Ndiro sekuru. Ndokudisa ndipwere yangu kukwendera mukati mematare, kuvamba kukwendera mukati mematare. Zvanzi akazike kutanga kupita mukati medare rangu. Ndiro sekuru, ndakauya masvondo apfuura. Ndine nhau yemukadzi anga akandikwereta pfuma yangu. Ndiroro. Zvino mukadzi uya ati ane pfuma iya akuda kudzosa sini nati ane zvinhu zvakabvenga akaona kumashure kumba kwake. Saka ndati ndingakwanisa kugashira pfuma yake ndiri ndega, ndati ande kwasekuru vakandigadzirira kuti iye auye nepfuma yangu, saka ndauya naye pano. Ndinoro moyo. Zvanzaiwa ndizvo chaizvo muzukuru. Zvino handina kukupangira here pwere yangu kuti makwenzi ava tinotekaidza pwere. Zvanzi handina kukuudza here kuti makwenzi andinogadzira aya andinoshanda nawo mukati mematare anobva kuMalawi. Ndiro sekuru. Zvichienderana neraunenge uchida iwe kutekaidzire. Zvichienderana nezvaunenge wawinga mukati mematare angu ndikugadzirire. Ndiro sekuru. Nokuti makwenzi angu pwere yangu ane mindu pasi pwere yangu kana akunotekaira kutekaira kumunhu. Zvanzi makwenzi angu andogadzira haze kutamba nawo mukati mematare angu munomu. Aiwa ndiro sekuru. Ndiro keto chinochinipangira kupwere yangu kuti wakatekaidza ripi. Zvanzi chindiudza wapera kuti chii chakaitika. Ndanga ndakakweretawo amai ava mari, vakandikwereta mari amai ava nemurume wavo, inga iri mari yechimbadzo. Vakati vanoda iri 800. Pa800 ndikaona kuti vachazodzosa after 2 months. After 2 months mari yake inga yapinda mu1000. Zvino ava vanokwanisa kudzosa mari yente. Ukatambanidze munyeti yake uyo. Zvanzi turikidze makumbo muzukuru. Iyo. Zvino vadaro vakanga vakusandidzorera mari iye, ndakundakaenda vanga vakutaura mashoko asingavaraidze. Vamwe vacho vachindituka. Ndakabva ndazoona kuti zvina ndiuye kuno, mbva ndauya kuna sekuru mandibatsira. Ndobva ndanodzokera kumba nemakwenzi amanga mandipa. Ndakashandisa semashandiswa amanga mandiudza. Ndakazoona vachauya kumba vachindiudza kuti pane zvavanga vachiona kumba. Saka vakaramba vachizviona vakazosvika pakuti vatsvaga mari iyi. Vatsvaga mari nhasi ndopabva vanditi handei. Zvino waiti manyepo here nai moyo. Zvanzi kwakauya panapa waiti manyepo here. Aitinambe here nai. Hanzi waiti ndiri kutamba here muzukuru. Waitepeta sekuru. Ndakakupangira paya moyo. Zvanzi ndakakupangira kwakauya mukati mematare angu nawe moyo. Tikati aiwaka kana tingetalitekaidza tatekaidza makwenzi angu. Zvanzi ndakakutaiwa muzukuru wandakugadzira ndichagadzira mishonga yangu. Hakufani kuenzanisa muri mukati mematumba ekwenyu. Zvanzi ndakakuti hamufane kuwirirana kana kugadzirisana muri mukati memushoko wako. Nokuti makwenzi andinotekaidza pwere. Zvanzi nokuti iyi mishonga yandinogadzira panapa yandobata mukati mematare angu haina kusise kutamba nayo. Zvino mukandouya napwere yangu muri mukati mematumba rinokumukira pwere yangu. Zvanzi
ndingati amufane kuwirirana muri mukati memusha nokuti mishonga inokupandukira mbwere. Ndiro asekuru. Saka ndakati wakati vachinge vakuendera pwere yangu unofanirwa kumhuruka navo kupendera mukati mematare. Zvanzi ndakakuti aiwa kana vachinge vauya kwauri vachitaura zvavanenge vachitaura unofanira kuuya navo mukati medare. Zvino kana vachinge vakuendera pwere yangu vokuripira pfuma yako yese pwere yangu. Zvanzi ndakati kana vauya navo vachakuripira pfuma yako yese yavakatora yese yavakutaura mukati mematare yako. Ndiro asekuru. Zvino varikundipangura kuti vakuendera here nepfuma yacho. Zvanzi vari kutaura kuti vauya nemari yacho. Ndokureva kwavari kuita ndisiri kuziva kuti anga yakakwana here kana kuti. Zvino wakavatengedzera makwati mangana. Zvanzi ungakavapa mari yavo. Ndanga ndakavapa 800 saka yaifanira kudzoka iri 1.2 izvezvizvi. Zvino ndo makati mangana. Zvanzi churu nemazana maviri chakamiri. Zvino ngavachindipangira kuti vakuendedza here. Zvanzi imi wazukuru. Makwati iwayo akaringana. Ndimi wacho makapuwa mari yechitsanangura kuti mauya here nepfuma yacho yamakange mawirirana nemuzukuru. Pamusoro yasekuru ichokwadi sekuru tatambudzika kumba uko tabatanidzana nehama dzese kuti tiunganidze taona kuti takakanganisa zveshuwa sekuru takatadza tiregererei sekuru taunganidzana tikabatanidza tikatengesa zvifuyo saka pano padiki patoya napo kuti tibatanidze mari yavo asi inenge yaringana asekuru. Zvino parume. Zvanzi murume. Ini ndandisi wedambi. Zvanzi handizwe kutamba naye. Ndinotenda sekuru wangu. Kune pwere dzinenge dzinoda kudya zvevapfumbi nokureba. Zvanzi inini manje ndinoranga pwere dzinodya zvevapfumbi nokureba. Ndinovanisha munyoro pwere yangu. Zvanzi kuno ndinoranga neshamunyoro chayo chayo. Nekuti yakaoma inoda kutyoka. Zvanzi nekuti yakaoma inotyoka. Ndiregerere sekuru. Chidzidzo pwere yangu nasuno pamusoro perarame upenyu hwako. Zvanzi chidzidzo chakaoma pamusoro pekurarama kwako iwewe. Kunenge kune vamwe vari pasi pezuva mukati menyika ino. Zvanzi nyangwe kune wese vari pasi pezuva mukati menyika ino. Zvinotipangire kuti wakaringisei pwere yangu iwe. Zvanzi uudze kuti chii chavaiwana mukati memusha wako. Sekuru ndatambudzika sekuru. Zvinotipangire tsuro ndoyandiri kuona iri kundibvunza mari yangu yava kusvika tasvika pastage yekuti takaunganidza kutengesa zvipfuyo sekuru ndiregererei sekuru. Zvanzi kwako uri mukati kana kuti inotekera mumatonzo. Itsuro chaiyo chaiyo kana kuti chii chinofanira kugara mukati mesango. Itsuro chaiyo inotosvika pamba ichitotaura nhunha yemari iyoyi. Ndozvatiri kupangira pano ndikati wakaringisa ndipo chiri itsuro here. Zvanzi ndo zvandiri kukuudza pano kuti iwewe kana uchiona kuti itsuro kwayo here. Ndazoziva sekuru kuti muriko sekuru ndiregererei. Isi tsuro ba nekuti kutumirwa kwenyaya yenhunha yangu iyi ndakazoona ndakakanganisira ambu yangu. Makwenzi pwere yangu atinotengaidza pano. Mishonga yandinogadzira pano yese kutamba nayo. Kana ndinge ndatengaidza makwenzi angu ane mhindu pasi pwere yangu zvichienderana nepwere inenge yakwendera mukati mematare ano. Kuti inenge ichida kuringisa kuti inoringisa chii. Zvanzi mishonga yanogadzira panapa yese kutamba nayo. Yandotumira kuwapwera vanenge vangati vedare rangu kuti inotera zvavanenge wagona kunzi zvafambira mukati medare. Ichokwadi sekuru ndakazviona sekuru ndichindiregererai ndauya ndaunganidza makwati. Kunyange anenge ati aiwa katumira iri vheni aiwa ka ndinotengaidza makwenzi. Zvanzi nyangwe chari kuti aiwa sekuru tumira gudo aiwa zvese zvondinoita mukati mematare ako. Rinosvika rava vheni mukati mematumba. Zvanzi rinosvika riri gudo mukati memusha wako. Ndinotenda ndakazviona chairo. Ndinotenda sekuru ndakazviona chero nyoka rwambira chainoenda iko. Ndinotenda sekuru ndakazviona mukati memusha wako. Chindiregererai sekuru ndakatakanganisa inyaya yekuti takatorwa zvinhu kubhodha sekuru. Chidzidzo pwere yangu. Zvanzi da kuti udzidze ndiwo chidzidzo kubva nhasi pakati upenyu. Kuti makwenzi ariko pwere yangu. Ndinotenda sekuru. Zvanzi nekuti mishonga zive kuti iriko. Ndinotenda makwenzi arizere pwere yangu pasi pezuva. Zvanzi mishonga yakazara pasi pezuva. Ndinotenda sekuru chindiregererai ndiri muchiroomba rumba. Zvanzi ndakuzwa. Vakuendera nawo ndiwana kanyi wako. Zvanzi wauya nawo ndiani nani waona wavo. Wandauya naye uyu ndiye mudzimai wangu wandakaenda naye kunotora mari. Ava munin'ina wangu wakamunini ndiwo vamwe mumusha wauya kuti waone kuti ichokwadi chiri kuitika. Ndizvozvo ndo varume vakandiunganidzirawo mari vakatengesa zvifuyo kumusha uko. Zvinochikumanisa misoro yenyu pwere yangu muripire. Chiri primary yacho matare munomu. Totenda sekuru. Totenda sekuru.
pwere dzangu walipira pfuma ya munhu. Mari yangu yawaya. Ukaita basa mai dzadisa mari. Werenga uchera kwana. Kana kuti yakalingana ere pfuma yako moyo. Asi werenga mwa moyo kuti pfuma yako yakwana ere. Aiwa ndino wasekuru. Chidoro kwako ndakombera. Zvanzaiwa zvako ndagadzirisa muzukuru pamoyo. Aiwa rakatungamirirwa moyo izvi. Zvanzaiwa rako ratekaira muzukuru. Aiwa tinotenda. Kuti kana ndichitekaidza kwena kuti ndinotungamidza dzimuro kwako. Zina makwenzi chinotungamidza idzimuro kwako. Aiwa zvaonekwa. Aiwa ndarikomberera iyo. Zvanzaiwa ndapedza newe muzukuru. Ndapetera pwere yangu. Zvanzaiwa ndoba ndakomberera muzukuru ndapetera dare rako. Zvino idzi pwere dzako dzawakwendera nadzo pwere yangu. Zvanzaiwa wawena zukuru wawena mukati medare. Dzichasara mukati medare rangu. Zvanzi achasara mukati medare rangu. Dzekukupangira kwandakaita paye. Zvanzi sekutaura kwandandaita paye. Aiwa tinotenda. Kuti ndichava vachinge vakwendera pwere yangu ndichavarwanisha munyoro. Zvanzi ndakakuti chingana vachinge vauya ndichavaranga munyoro. Kuti ndichavaripisa pakukutu. Zvanzi zvireva kuti ini ndichavaripisa zvakaomarara. Kuti ndigone kuvasunungura pamakwenzi angu andakatekedza. Kone kuvasunungura pamishonga yandakagadzira. Aiwa ndiro Ndo ndivara tokupangira zvanzi unozvinzwa zvandinoreva mukati medare muzukuru. zvinomuruka ako moyo. Zvanzi inobuda hako yese. Sunguruka mukati medare rangu. Zvanzi sununguka hako fambe zvako. Sara ndichipedzerana navo. Zvanzi ndisara navo ivava vazukuru ava. Iyo. Tanga tiri mudare masekuru dzakwana tine mhuri yanga irimo yanga yauya kuzonoripa nyaya dzavanga vakaparamura dzinosanganisira nyaya yemari yavanga vakakwereta. Saka rega tisangane nababa vanga vari mudare vachinyatsotsanangurira nyaya yavo zvizere kuti nyaya yavo yakafamba sei uyezve dare ravo razoperera papi. Sinzi sekuru vatayo ngavambosara ndoda kutaura navo. Mukoma makasimba here? Ndinofara hangu baba makadini. Aiwa tiri nani. Mukatitsanangurire here? Tanga chinzwa zvese zvanga zvichitsanangurika mudare, asi toda kuti mutiudze kuti imimi munonzwa sei nepamabatsiro kusvika nhasi. Nhasi uno ndiri kunzwa kufara nekuti sekuru wazondisunungura. Nhau yangu baba yanga yakaoma. Nhau yangu yanga yakaoma, zvinhu zvandaisangana nazvo zvakaoma, tsuro yaiyo yapamba ichitaura, zvakandishamisa. Kusvika nhasi uno tazoti titaurana ambuya wemarava tiuye kuno kwasekuru tigadzirise nyaya yedu pamwe chete nawo. Asi ndiri kufara kuti sekuru wazonditemawo muripo hawo wanditema wekuti ndizobhadhare, asi ndiri kufara kuti wandisunungura padambudziko iri. Saka zvikureva kuti imimi masarira nemukavo wasekuru apo murifanira kubhadhara. Iye amabhadhara ndeye munhu wamakakwereta. Ichokwadi, mari yatakakwanisa kuwana pane dambudziko rataisangana naro ndiyo yakwana kuti tibhadhare muridzi wemari nekuti yanga ine interest. Asi yasekuru ndaane chiumbo chekuti handina mazuva mairi ndinenge ndadzoka padare pavo. Alright. Muratidza mune mufaro kuti maybe manyatsonzwikwa mukutaurana kwamaita nawo sekuru wacho. Ndinotenda kuti sekuru waninzwisisa nekuti handina kumubira. Yanga iri nyaya yekuti taiti zvimwe bhizinesi redu richafamba, todzosera mari, totorawo profit yedu, towandudzawo upenyu hwedu. Asi ndatenda hangu kuti sekuru wanzwisisa padare rangu kuti wati washandiregerera nekundisunungura padambudziko randasangana naro. Ndizvo zvinhu zviri kundifadza kunyanya. Alright. Ndisandafara. Mungandiudze here kuti mune chekutaura here kune vanhu vari kuita zvechimbadzo izvi? Ndingade kuwedzera mashoko andingade kutaurira kune vanhu vari kuita zvechimbadzo kuti
ngatisadhererei wanhu kuti watorera munhu mari uda kumubira munhu anokuitirira zano serandakaitirwa inini. Ndiri kuda kutaura ndakazvimirira nezvandakaona. Nyika inoyi yakaoma, wanhu wari munhu hawasi wekuti unodherera ba. Munhu anodherereka achifamba baba, asi munhu ane zvaanofunga. Chokwadi ndechekuti kana uine mari yemunhu, ini ndazvionera ndega, kana uine chikwereti chemunhu, kungopa muridzi mari yake ka chinhu chakanaka, musina dambudziko. Ndachadya makunun'unu nasekuru kuti wachindisunungure futi inini, asi ndavakumbira hangu kuti mazuva mairi matatu munenge ndaunganidza makwati avo. Zviri kureva kuti ndaparadza pfuma iri kumusha nezviri kuno kutauni, zvese zvaparara. Takutaura naamai vakatorerwa mari kana kuti vakakweretwa mari yechimbadzo. Sisi makasimbera? Ndinofara makasimbera nzvedzi. Aiwa, sinofara. Handisi kuda kunyanyotaura nyaya dzakawanda, asi kuda kunzwa kuti imimi muri kunzwa sei nenyaya yenyu, mafambiro ayaita nemaperero ayazoita nyaya yemari. Maybe mungataurire background kuti makakwereterana sei, mamangondimhanyira kuti mukunzwa sei pane zvaitika nasi. Sekuru, inini hamushandi kunyanya kundifadza nechekuti mari yangu yadzoka. Vanhu ava vakauya vachindikweretera mari tichikwirirana pasina chainetsa, asi madhezi akazoti afamba ndakuda mari yangu, vanhu vakatanga kudzana-dzana vachitsika-tsika, vakundiudzawo rafu. Ini ndopandakaona sekuru ava, ndine munhu akatondiudzawo kuti kuna sekuru anonzi Sekuru Dzakwana. Ndobva ndauya kwavari sekuru vakandiitira zvavakandiitira, asi pavakandiitira ndatofunga kuti aidambe. Ndazosvika kumba after 2 weeks ndakaona vanhu vakuya kumba vari kutaura kuti tine zvatiri kuona. Saka hama vadiki anoda kutora kuti kana uri munhu akakweretwa kana kuti akakwereta munhu mari ari kunetsa kukubhadhara, unokwanisa kuuya kwaSekuru Dzakwana vanokwanisa kukuitira. Inhangu vakandiitira, ndiri kunzwa kufara nekuti mari ina handisisafunga kuti ichauya. Ndengofunga kuti zvakakundouka kutopera kwazvo zvatovharana, asi sekuru ava aiva vadzosa mufaro wangu. Ndiri kuzwa kufara nekuti mari yangu ndaiwana. Alright. Aiwa, tinotenda nekutsanangura kwakanaka.